Teo. Ah ah ah, ambuya. Makadii henyu? Tiripo mama makadiwo? Tiripo hedu. Kwakadii kumba? Ah, kumba kuri right. Good one. Ndikutengesawo madomasi. Mari? Ndikutengesawo madomasi. Oh, mari mari. Ari kuita 20 ari 4. Eh, ambuya enda kudhura kudai. Ari kudhura here? Ah, ari kudhura, ah, ari kudhura ambuya. Dai maitawo 20 ari 5. Eh. Kana ndozviripo zvacho izvozvo. Oka. Eh. Hai, ora it's okay, it's okay. Dzisa henyu ndikutengerei. Ah, kudzisa? Eh. Kudzisa chii? Madomasi. Aiwa madomasi hadzikizve. Nekwandabva nawo moti kwahi ndidzise. Mumbozoti madomasi aya ari kudhura kuodha here? Mukutengesa madomasi here kana kuti mukuita sei? Aiwa mukwasha mofanira kungonzwisisa kana munhu achiti ari kutengesa. Momboziva kuti ikezvino tiri kutenderwa kubva na 9 kusvika na 3. Ya izvozvo vanhu vari ngavafambe kubva na 9 kusvika na 3. Ehe, tobva tatovhara handiti? Saka ndinenge ndatengesa ndowana profit yemari panguva diki diki iyoyi. Ndozvandichidzisai. Aiwa, aiwa kana kudzisa. Mudzisai. Ndobva kwese uko ndouya ndodzisa madomasi angu pano. Samaona madzisire. Aiwa, kana musingadi kutenga taurai henyu. Ndikatenga madomasi musangu. Hazviiti, handingamboti kwese kwandabva uko ndouya ndodzikisa madomasi angu panapa. Ah, ambuya makadii? Tiripo. Mune madomasi? Eh. Ndikuvati dzisai madomasi. Vari kuramba. Vari kuramba. Vari kutawa kudzisa madomasi eko. Izvozvo hazvitomboiti kuti ndingadzikisire ava madomasi kwese kwandabva uko. Kwete Madomasi ambuya. aya atotengwa Ambuya. kutopera. Kwaidzisai tisarudze atinoda. Kudzisa ndokwandiri kuramba kudzisira munhu wani madomasi kwese kwandabva uko ndabva ndichingotengesa neprice iyoyo. Kwete ambuya. Kwaidzisai musoro muise pasi tisarudze atinoda. Oh, kudzisa musoro. Ah, vanga vasina kundijekesera. Sai vada nditenge madomasi musoro mawo. Ah, makusina kundijekesera zve mungangoramba mungoti dzisai. Ambuya, endai motengesera vamwe motengesa musina kudzisa. Aiwa Torai mkwasha, madomasi business enyu. tatojaira. Tonotenga madomasi. Business tatojaira ndo zvarinoita roda moyo murefu. Haya, endai mo. Ina ina ndichatenga handitengi handitengi. Chitengai mkwasha, honai nguva yamanditorera manje ndakamira pano. Matora nguva muchiramba kudzisa. Ndati dzisai. Mamusataura kuti Ai, ndidzise dhishi mumusoro ka. Saka mama munodzisei? Aiwa, indati pamwe kureva maprice. Iwe mama munodzisa price, mama mama akasenga price musoro menyu. Hamuna mbondijekesera kuti imi muri kuti ndidzikise maprice. Hosha mama ida ijekeso. Eh. Kuzoenda kuchikujekesera mai chine motengesa madomasi enyu kune vanotenga asina kudzikiswa. Ini ndotenga madomasi akadzikiswa ari pasi zvakaita. Mkwasha, kana musina mari taurai, musadondipedzera nguva yangu. Chingoita henyu mokutengesera vamwe Eh, regai vakakwira. ndotengesera vanhu Ine kwavo. motengesera vanhu vanotenga akakwira. Eh. Ina nditenge madomasi akakwira. ini. Ndotenga madomasi akadzikiswa. Nai ndingatenga madomasi asina kudzikiswa, ndotenga madomasi akakwira. Ah, nai. Ndimotengesera vanhu madomasi enyu ayo akakwira.